Welcome to Africa and Beyond Television Network, where we bring you the most relevant and timely news from all corners of the continent. Our mission is to showcase the diversity, beauty, and strength of Africa, and to provide a platform for African voices to be heard. Kanjani comrades maskera sei. Zita rangu ndonzi comrade Nyoka Mabhunu, nhasi uri musi wa 20 February 2025. Tirwa zvakanaka nashe, komborerwa nenyasha dzake, ruoko rwake risvike pamusoro peupenyu hwenyu. Muzoona Zimbabwe yakanaka iri kuzouya. Dambudziko ramakaita nderekuti makavhotera kuti president kana kuisa munhu, asi handinyanyi kukubhrema because munhu yakapinda nekuka. Handi mazvaona ka? Anga asingadiwa, anga asingatofana kunga ari president. Asi dambudziko rakaitika nderekuti makaisa munhu ane vana vakawandisa. President haafane kuita vana vakawandisa kusvika kuma60 zvakafanana naMnangagwa. Ndo zviri kukonzeresa, ndo zvasaka level recorruption riende higher so. Ezvizvi kwana mutoko kune ningi. Kune minerals akasiyana siyana, lithium, gold, nezvimwe zvakasiyana siyana nemagranite stones ariko kwa mutoko. Asi izvezvi so lithium yakabuda paningi pachitanga zuva apa, nelithium yakabuda pachisambiro apa, lithium yakabuda pa cornerstone apa, yakabuda zvakare pa Benson mine apa. Handi mazvona. Pachitanga zuva apo pakatofiwa. Handi mazvona. Muriepo mumwe mwana akatouraiwa. Handi mazvona. Pane vakatofa zvichiitwa nevana vaMnangagwa kuda kutora lithium yenzvimbo mumwe munhuwo munda wamadzisekuru ako wabudawo chawawana. Mnangagwa nefamily yake kwaanobva kure uko kuMidlands kwachiri mhanzu. Ouya nevana vake kuzouraya vana kumashiningi kuningi mashisi kunana mutoko nenyaya dzekuti ada kudya. Handi mazvona. Vakatamiswa ipapo. Muri yepo yakatotandaniswa kubva ipapo kuti vadye zvavo. Handi mazvona. Ndo zviri kuita vana vaMnangagwa. Handi mazvona. So maZimbabweans are living in fear because chese chabuda vana vaMnangagwa vanenge vapo ipapo. Vanenge vada kutokontrola. Handi mazvona. Pamakaha apa 50 kilometers from Mutoko Center. Pane best gold rinobuda ipapo. Pane gomo riri papo. Pane gomo riri papo. Vana vemuMashist vairarama vamwe vachinokurukuza imomo. Vamwe vaenda vachinotengesawo vachirarama since maindustry hakunai. Akabva auya iye ED nevana vake. Kwakusvika kwakuenda unokemba gomo racho iri regorodhi. Kwakutora ndiye ari kudya izvezvi ipapo. Handi mazvona. Saka kana tichitaura nyaya idzi hatisi kuda kuti tiri kuzviitira kuti tiri kuita ruvengo. Hatina ruvengo naED, but vana vake hapasisina pavasisiri. Vari kuzvomora mari, vari kutora pese pane chekuita nepanoraramisa munhu. Iye vana vake vanenge vachioneka varipo. Chii chinosaka Mnangagwa zvare vana vakawanda vanosvika 60 kudai vanozoita corruption vachiuraya nyika zvakafanana nezvizvi. Handi mazvona. Izvezvi maminista ake ese makororo imbavha dzese dzedzi amene imi muchine level rekuswera muchivaomberera muchiti mashefu ekupi. Garo anofana kutosungwa. Akaenda akanotora moving machine ku Zimbabwe Empowerment Bank. Akanotora ikoko moving machines ikoko. Haana kana kubhadhara kana sendi. Ezvino ari kubvunzwa nyaya dzemari, ari kuvatyisidzira achiti mishini iyoyo ndeyaMnangagwa. Saka kana yakanzi ndeyaMnangagwa, ndiye anotora zvinhu zvevanhu achiginya vhura asingabhadhari. Vai manje ari kuvhurirwa madhoketsi izvozvi, so ndikutaurirai. Suni so ari kuvhurirwa madhoketsi. Kana achienda naMnangagwa wake, ngaaenda anodaira nyaya dzacho idzodzo. Hatidi nyika inoda kuita fange zvonzi Banana Republic. Mnangagwa achipinda papower 2017, gold rese ranga riri kuZev Bank akatora akanotengesa kuDubai. That's the reason why achingopinda pai. Bond ranga rakasiwa naMugabe rakabva radonha. Hazvina kumboita mazuva, bond rakasiwa naMugabe rakabva radonha. Because rakabhekwa nei, ranga sisina changa chari bheka. Because Mnangagwa akatora gold rese ranga riri kuZev Bank akatengesa kuDubai. Akaisa mari yacho mhomwe nefamily yake.
Andi mazvona. So ndiri kuti kudii? Ndiri kuti Mugabe paakasiya bondi waiti wakaenda kushopu wainotenga chingwa ne 1 bondi obva wapiwa mabhisikitsi pamusoro. Mnangagwa kuuya kuoke muofisi apa atora gold resanga riri muningi. Ranga Reserve Bank akatora akatengesa Dubai akaisa mari yacho muhomwe. Ana Mudhao marana ake munhu ndosaka vasingasiyani. Ana Mudhao anozvita godfather kwakari kuningi. Saka pese pamene muchiti ningi ndiye akaipa mukuru atendedzwa. Haana ambotendedzwa matsotsi nematsotsi. Iye pachake he is a criminal. Let it be clear. Iye pachake ndiye the reason why anozvita kunge akangwara strict ndiye ari kushandisa vanhu. So makaona tichikuudzai nhoroondo yese nezvisiri zvikuitika izvi. Nekubiwa kwese kuitwa maresources enyika. Aizi nyaya yekuti takavenga Mnangagwa. Aiwa. But ndoda kukupai the reason why tiri kuti Mnangagwa ngaachienda. Because tiri kuona kuti hazvina future hatina kwatiri kuenda nenyika. Andi mazvona. Zvese zvana Wikiro chivhaya zvese zvezve kudini ndiye. Zvese zvana Tagwire ndiye. Saka nyika ida kugadzirwa. Ezvizvi ndaona Tungwarara pavidhio achitaura kuti zvino manje tazobhuka mechi nananyoka yemabhunu ivavo. Taakuda kuzovaratidza zvatinogona kusocial media ikoko. Taakuzotengera vanhu mafoni vane musangano kuti vachienda manje zvino mavarakashi vachiendawo pasocial media vaende vanorakasha. Hapana zvauri kutaura Tungwarara because mafoni magara muchingovatengera ende havana simba. Vese vapfana vako vayo mavarakashi hapana nefollowing inenge yangu. Because people vana veZimbabwe vasvinura vakuziva kuti vanhu vamabootlicker hapana chokwadi chinobuda mumuromo wavo. So therefore havatedze mabootlicker ari kubhadharwa mari kuti anyore tsvina anyora nhema nyika ichitambudzika zvairi kuita izvi. Andi mazvona. Isu hatitomboda kuti hanzi tinganzi nyoka yemabhunu hanzi atengerwa foni nemumwe murume tengerwa foni ndopiwa foni inini ndonzi hanzi pota uchifamba uchienda unotarisa pakatara kadikidi kanobva pano kuenda apa 2 km oshambedza mumwe murume kuti aramba ari mupawa achidya iwe unouya opiwa foni nemunhu ari kutora akabata 2 million. That's rubbish. Idigiri rimwe rekudzungaira. Tungwarara anotora 42 million. Oenda unodya nemhuri yake. Ouya nemafoni opa vana vemusangano kuti vasikire vachiimba senjonjo vachitaura zita rake neraMnangagwa. Kuti vana vaMnangagwa varamba vachibira nyika mari. Handi mazvona. Imi vana vechidiki zvinurai. Musarambe makapusa. Handi mazvona. We are not going to be moved with whatever you are doing Tungwarara. Handi wazvinzvisa. Because titoziva kuti madhezi ako ekumhanya ari pedyo. Kana ukawapa mafoni kana ukapa chii. Isu hatisi kuita izvi kuti tipewo mafoni. Isi tiri kuita izvi kuti vana veZimbabwe entire vararame. Even civil servants vaone mabasa. Vahore mari yakanaka. Kwete kuti vauye vachipemha kwauri iwewe Tungwarara iwewe. Mayuth auri kupa mafoni ayo vamwe vacho vane madegree vamwe vacho vane madiploma. Havana mabasa. Uri kuya kuchivapa mafoni instead yekuvapa basa. Instead yekuva kuti maindustry avhure. Instead yekuti vararame vachizviraramira. Iwe unouya uchivapa mafoni. Watora 42 million. Idigiri rimwe rekudzungaira. Isu hatitomboada mafoni iwaya. Vapei vamuri kupa ivavo because mari dzacho dzakasviba. Handi manzwa Tungwarara. Enda havana zvavanofa vakaita musocial media kana ukatarisa ana hurumende ana aregeta anani havana following vapfana vai. Vanongohukura musocial media hapana achavateerera because vanondoziva kuti mahumbwa ari kuitwa ipamusoro. Vanhu vese vari kutoti nyoka yemabhunu zvauri kutaura iwewe nyika yese zvekutaura nyoka yemabhunu ndizvozvo ende ndezvechokwadi and you want to build one Zimbabwe one nation. Kundwa nana Zambia vari kuvaka zvipatara. Cancer machine chai manje muZambia inenge yamo. Utozoona vanhu veZimbabwe rugurugu vari kuenda kunorapwa muZambia. Nyika yakatorwa nahakaenda ichirema mai manje ezvezvinhu zvingani zvinhu zvaachivha now Mugabe ari kungotenderera achiramba achiratidza vanhu tara. Ikonomi yakadonha mari haina simba. Achiba gold achitengesa kuDubai. Level rekudzungaira pamusoro. We are not going to tolerate that such type of nonsense. Atiteere mahumbwe iwaya. Handi mazvinzwisisa. Imi vana veZimbabwe batanai. Zimbabwe belongs to all of us. Musaparadzaniswe nekuda kwemapato. Musaparadzaniswe nenhema dzinonyorwa nevakomana vanenge vatumwa vapiwa mari. Handi mazvinzwisisa. Chechitatu geza
ari very safe, vageza vari very safe. Masaisai akanga achinyorwa nana Christina achinyepa achinyora vakasha havana chinhu chinobuda mumuromo mavo chechokwadi, vanongonyora nhema. Zvakataurwa naChristina achinyora chimeseji yegeza azoenda kuSouth Africa, haana kuSouth Africa kwaari Geza, ari muZimbabwe, and no one anogona kumubata Geza. Adi manzizo, hapana munhu anomubata. And I'm so happy kuti ezvino tasvika pane rimwe level, taane information yemapurisa ese database capture database racho, taakuziva zvese zviri kuitika. Mapurisa ese ari kushandiswa ekuLaw and Order, mapurisa ari kushandiswa ekuHomicide, ari kushandiswa kuenda kunotororiza vanhu nenzira yekuti havasi kuda 2030. Taakuziva vanhu ivavo vese, kwavanogara, kwavanobva, everything, information yese taanayo now, and we are waiting kuti tione kuti ndiana vachabata, then we can just deal with them. We just want to teach people a lesson, because when we are fighting this battle, tiri kufighta for Zimbabweans. Even mapurisa acho tinoda kuti vararamewo vaone pay yakanaka, vararamise mhuri. Ukatarisa upenyu hwavanorarama so unonzwisa tsitsi mapurisa aya. Adi mazona. Kwatarisa kana sutu inopfekwa nevakomana vekuLaw and Order, so unatsoona kuti zvinhu ndezvekuvavaridza, zvinhu zvisina kumira zvakanaka. Zvino kana munhu anonzi ari ndewekuLaw and Order achidresa mapfekero akadaro, zvinhu zvisina kumira zvakanaka. Kana ukatarisa kana bhutsi yake isina kuti murarame zvakanaka, because mapurisa munodeserva kurarama zvakanaka, but musashandiswe. We are fighting for you, all of you Zimbabweans. So ndiri kuti kudii, ndiri kuti Zimbabwe ndeye vanhu vese. We are fighting for everyone. We are not doing this for personal interest. Andina kana kafoni mudhaka ayane kafoni kaka akandokapwanyira pasi, tambire tsvina idzo dzidzi. Adi manzwa, musabribwe uchipiwa mafoni. Unobirwa future yevana vako, odzungaira zvokuya kuzopiwa foni, opusiswa nekupiwa foni, oombera stereki kuti wapiwa foni. Idigiri rimwe rekudzungaira. Wakarwara ipapa nekensa, unorapwa kupiwe. Wakarwara iwe unoenda kuchipatara chipiwe chaunorapwa zvipatara zvise zvina kana painkiller. Ofara kuti unopiwa foni natungwara kunzi enda kusocial media unorwisa nyoka yemabhunu. Unomugona nyoka yemabhunu? Unomugona here nyoka yemabhunu? So far unomugona here nyoka yemabhunu? Geza ari kuya nesignal, don't worry. Don't worry. We're going to meet in the street soon. I'm telling you. We welcome you to Africa and Beyond Television Network, where we celebrate the past, present, and future of Africa. We invite you to join us in this journey of discovery and to help shape the narrative of our continent. Together, we can create a brighter future for Africa and beyond.